Nhasi ndaswera ndirimo mustreet handiti ndaswera neboys dzangu tiri mumastreets tichiona kuti vari kurarama sei handiti nekunzwawo nyaya dzavo. Saka zvikudini neshamwari yangu? Zvikufamba mbijana mbijana. Alright, zita unonzani? Tinonzi Wayne Zhomei. Okay, Wayne. Wayne chimbonitaurira une makore mangani? Ndine 15 years. 15 years uchiri mupanho wechidiki nai? Saka kumba kwenyu ndekupi nai Wayne? Chitungwiza Zingezawana. Alright, kuchitungwiza ndiani ariko? Kuna gogo Irene Mushambadoro. Okay, gogo. Alright, ko vabereki varipi? Vakaseparata nchiri mudiki, mama wangu akaenda neni kuZambia. Alright, saka apa vari kupi mama wavo? Vachiri kuZambia. Ko baba? Vari kuSouth. Baba vari kuSouth Africa. Alright, so chinditaurira wanenge yakareba sei uchigara mustreet? Kubva 2017 ndirimo. 2017. Alright, waimbogara nani usati wapinda mustreet? Ndanga ndina mama wangu kumba, zvakatangira nje kuZambia. Alright, so chii chakaitika kuti uzopinda mustreet? Ndakatanga kuZambia nchienda kuchikoro kudaro todzidza, saka mapatori neshamwari dzimwe dzandakatanga kutamba nadzo. Idzodzo dzakandipa influence yekuti taita zvakaipa zvekuti taitora mari mumba. Toenda kumagame, tikaenda kumagame totamba magame todzokera futi kumba. Vakabvunza mari iyo ndaitoramba kuti handitozviziva. Okureva kuti waiba mari handiti? Uchitamba magemu. So chii ndinoda kuti utaure chakazoita kuti ubve kumba utize kumba kusvika nhasi uri mustreet? Gogo paakazoti gogo vana vatumboudzwa kuti ndaita izvozvo. Vakati unzai mwana kunoku kuZimbabwe aende kuchikoro nevamwe. Pavakazondiunza kunoku, saka pavakandiunza ndatanga kuenda kuchikoro panonzi paCollege Academy kuchitungwiza ikoko. Nchienda kuchikoro ndabva ndasangana futi neshamwari dzakadaro futi kainfluence kayakuona ndakatimbokakangana. Wabva watanga kuita zvekuba futi? Ndabva ndatanga futi. Ndatanga kudaro chiba nchienda kumagemu, gogo achibvunza ndichinyararira ndichita kuti munhu asikana kumboziva asina kumbotora mari yacho. Chiba chienda kumagemu payazosvika manje paistand yekuti takutoputa madrugs. Alright, so wanga wakutobhema madrugs. Apa waiva nemakore mangani? Apa ndaenda kutoda kutotena 16. Ai, wati une 15. Ndati ipapo patime yachona waiva nemakore mangani pawakatanga kuita zvemadrugs? 15 pakutanga tanga. Ndine 11 years. Alright, so vazukuru ameno munoiona senyaya yemukomana atinaye panapa anonzi Wayne yatiri kufamba nayo, mukomana anogara mustreet. Hande tinoona video rinotevera, ino iri part 1, pane part 2 yachona inotevera. From Ango Send, the only Zimbabwean Ango, Paris, not much love.